akamangana ndiani tambira iBhayibheri akumangana wanzani kudzai mugaro kudzai moyo Filimoni Same. Ini Filimoni same sumdza iBhayibheri mumaoko ndauya mudarira mambongezi ndakamhangarira kudzai moyo mosatira ndii ndakampa mari akati ndipewo mari ndikamupa mari 750 ndichataura chokwadi choga ndikataura makuhwa dari unondisunga nedare torai ipai mukomana amai avari mukati menyaya yacho aiwa vanoziva zvavo ini kudzai moyo ndauya mudarira mambongezi kuzozvidairira zvandiri kumhangarirwa navaFilimoni chataura chokwadi choga ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva tibatsirei vaFilimoni kuti nyaya yenyu yakamira sei. Ndakampa mari 750 sezvo muntu ndaishanda naye. Maishanda naye pamwe chete. Hata nibatsira kuti 750. Ndamupa 750 akatanyira mari yangu. Tirirai makunyaya papainayo. Ndakampa mari 750. Ndamupa 750 akatiparidzwa kuti atenge abatsirikane neitoto. Paridzwa kuti awedzere iye. Achiti achandipa wiki kupera kuvhiki. Akatambira chokwadi. Ndamupa mari iyoyo. Takafamba akazoita nguva yekuti basa achaita sei. Ndakampa mari 750 kutsiwa. 750. Mwapa 750 mawo. Iyo nyara iyo. Wewe wanani? Tega. Muna mambo mire vatauri. Muno mambo yo makadhakwa baba. Amusi mongoti munhu ngotaura kungorubhawa. Emamchita zvebhawa magarira pa Queen Street. Kwanzisa? Sorry. Asi zvekujairirana kana kuonana unge topenga kugara kwese kwakaita vanhu vese muno mavapengi. Ndakubatsiridzwa kunzi muyanani. Kutoti mutaure unge muri kubhawa kwenyu munhu. Ndirira mberi baba. 750 ndakamupa. Chitira kuti ati ndakubatsirikana. Asi kubatsirika kwakaenda kuti awedzere mota yake kuti atenge mota. Ndobva atenga mota yake. Pamari yake yanga anayo. Ndamupa ndikati ase munhu ndichivimba naye chiti munhu kushanda naye pamwe chete anodipa. Ndona atenga mota yake yavapo. Akupa kutopakawo. Agara basa achaita sei. Achauya. Kumfarira foni achadaira foni. Foni achadaira foni. Ndizoka ndiona kuti kumunhu yenda achadaira foni. Basa futi achauya. Dada unobva tazosaka naye ndikati okay. Iwe chiuya akatitaurira nditiananisa nyaya zvakanaka naka. Kuti azodzoka. Ndikati yorane pasi. Tizosairirana. Tizoita kuti poto chindipa zvishoma. Ndinoyo ndaonana naye. Haangauye zvachose futi. Kuenda kwakaita kwaamana waanozodzoka. Saka ndakazokwira dare kwamambo kupi. Kuno kusuka na foni yangu asikuita sei. Asikudaira. Ndakazakazotora kwira dare kwamambo ndichida mari yangu. Ndakwira dare kwamambo ndichiti kana mari yangu ati achitwa kumusunga sikati kumusungisa. Ndati mari yangu andidzorere mari yangu. Yangu. Mari yechikoro yemwana wechikoro ndikata sizvanika ndigona kukasika kuti kundipa seziviki anogona kundipa. Saka ndakamupa mari ipi. Iyoyo ndichivimba naye sezvo tikushanda naye. Ndachanda naye. Apaizi achashanda naye kuti achauya basa. Saka ndadaro ndakamva ndaona kuti munhu achauya. Ndamandazwa kuripota kwamambo. Sika ndikati kumusungisa ndati ndiani andipe mari dzani.
dzangu. Saka ndakauya kuda ramambo uchida kuti ananiswa naye kuti andizorere mari yangu. Kana asingandizorere mari mota yake akatenga ngaitozouye pamba pangu kusvika ndipa mari yangu. Ndapedza. Sorry mama ndere baba. Nini pakupanana mari nakwandakaita na sekuru. Tepana mari tishanda pakambani. Same company. Ivo ndo mukuru wesecurity handiti. So that ndichipana mari na sekuru ndakapiwa mari sorry mama ndakusaziva. Ndapiwa mari na sekuru. Ndapiwa mari ndakabva ndashanda nemari iyi. Kusvika yazosvika mu 700 vita bana undipa 750. Tanze mo kwenyu baba. Auna undipa 750 maoko. Sorry mama. Auna undipa 750 maoko exactly. Vakandipa mari iri 500. Kuzosvika mu 750 anosvika mu 700. Yasvika mu 720. Yasvika mu 720 kasvika nekuspina kwangu ndingwe ndichitenderedza mari pachi pabasi. Ene zvadaro chitsotsi chataita chikabva chabatwa nemukuru wekambani. Mukuru wekambani andibatirawo chitsotsi chindobva atora mari ipi mari iyoyo. Sevo mazira vanoita vandoziva kuti munhu akabatwa negoridhe pakambani muchiita chitsotsi handiti goridhe rinotorwa roenda kupi kukambani. Then kudaro sekuru vandidaro ndakabva ndanzivo basa imboita se imbomira chimiswa namakuru vekambani. Ndamiswa namakuru vekambani kuti basa imbomira ndobva ndamira basa ndobva ndagara kumba. Ndagara kumba ndobva ndazofonerwa ndauya kubasa izvozvo handiti. Ndobva ndauya kubasa kwake ndobva ndasangana sekuru. Sekuru shamwari zvakamira sei ano sekuru izvo ndichangotanga basa. Handisati ndazivawo kuti inini ndichadii. Asi pandinopiwa zvandinopiwa ndinoita se tinoita tichitapudzirana mari mbichana mbichana. Zvinhu izvi hazvina mwedzi kunge ndataura navo handiti. Ndataura navo ndakazongoona ndakungotumirwa samoni ndakutonzi uya kudai. Asi inini mari ndakaitorerwa nemari dzekambani. Namba dzavo ndinadzo kuvafonera ndinovafonera izvezvi pamberi pedare. Ndo vakatora zvinhu. Asi inini kuchadzosera mari kumuredzi munhu wandagara ndine chikureti naye handisi kuramba. But period yekushanda ndo yanga yaita shoma. So ndakatanga kuenda kubasa. Ndatanga kuenda kubasa ndinana mwedzi nenda kubasa. Ndataura navo sekuru mari ndokupai. Handina kuramba kuvadzosera mari yavo. Ndatinzwa ngoma. Kuona munhu mukuru akaita se akwira dare. Ndoza kuti pakutaurana pakupindudzana pakubvunza mari yake. Kune kusanzwisisana kuripo. Ndizvo. Nokuti pamwe une mupinduro wauri kuita wavasiri kugutsikana nawo pakuti uchavadzorera mari yavo. Mari yavo. Ndizvozvo mama. Asi pakupindura wandichidero ipapo. Inini nasekuru communication yedu so far. Inini ndoshandira ukando. Handiti. Ndo kwanda kushandira izvo. Ndashanda tese kuno kupi kuchegutu. Saka so far iwo brain dzavo nekuti communication yedu iri low. Havachakwanisi kuziva kuti uyu ndichamuwana papi kana ndichadii. Asi inini zvafana kuti pavakanongonditumira samoni vakangondiwana. Nouye kudare musi wakati ndangouya sekuzvininimbisa kwandiri kuzviita kuti no mari yavo ndovapa. Handina chandatanga. Asi makanga mine agreement yamakanga makapanana kuti kusvika musi wakati ndichangoenda kudzorerai mari yenyu. Tatisati. Sekuru. Agreement yenga iripo kuti achatipa mari kugana mwedzi wapera. Aita achatipa mbichana. Tatazingita kuzotaura mukoma wake aripo. Akatoa kuti mwedzi wapera tupedza mari yangu kuti. Foni kunje pakapinda mazasi foni asi adai foni andisuta kuti anayo. Right. Mune pamakanyorera ana here imari dai. Mune pamakanyorera ana here kuti ini ndapa mwana wemari yakati. Ndakatanyora kuti tisainana naye iye wacho ndakamusedza kuti awe tisainana akaramba kuya. Musi wamapanana pane here kunyorerana pasi. Mapepa yacho aripo sai. Aripo. Aripo sai but akasina kusaina. Kana mapepa aripo tokubira kumwana panzira. Kuti ndikwakunga kunyepera. Mambo, muri kuzimu na takapuwa $700 oramba. Muri zakunga kunyepera. Asi kuramba ndakapuwa. Ari kubvuma kuti mari ndakaita sei? Ndakapuwa. Asi kamupiro kandakaitwa. Ndakapuwa, ndakati ndapuwa 500. Mandazopuwa imwe kushanda njani.
Tinopiwa muchamu taiti tikatenderedza mari ikawanda then yatatangisa basa todzosera kumuridzi kwaita se kwayava then profit toita se toshare ndokuzospina kwayakaita kusvika yasvika mu700 kubva mu500. Pamunospina paipa ava takati hatina munhu anobata mari then through mari ndakazobirwa kumba nemukadzi ani maivati mirai baba ndikumisei pa zvekubirwa kumba ishu yekumba kwenyu yekumba kwangu exactly ndosaka ndisina kuzoisa vanangoti no it's okay mari zvakaipa bhoshi kumba kwangu ini ndakutishanda kunge ndichidzosera mari iyi handina kuramba kudzosera mari kwavari. So kubva musi wamakawirirana kuti wakudzosera hatisati taane mwedzi inzwi wakabvunzwa wangu kuchikoro hawaizopindura ka usati wabvunzwa mubvunzo ndati kubva musi wamakanotaurana kuti ndakudzosera mari yakabiwa kumba une imwe here yawakambobvisawo inoratidza kuti munhu kana wamupromisa kuti ndakubhadhara asununguke kuti zvechokwadi munhu akudii so far ndisati hausati uri kufunga kutanga kubhadhara rini? Ini kufunga kwangu kutanga kubhadhara semunhu wakatanga kubasa ndakatanga basa musi wa20 so musi wa20 ndo musi wandonohorawo this month ndo musi wandotanga kuti sekuru mari yenyu mbichana imari ini ndikubasa kwangu ndinohora $100 so far kwandikushanda kweyo yaita kuti uzoverengerwa mari yakadaro nemunhu ibasa ripi wakanga uchiita? ndaitenga goridhe pasame company naivo so nekubatwa inini mari kupiwa kwandakaitwa mari taitawo chitsotsi taitobirawo kambani so ndabatwa ndobva ndatorerwa mari nekambani nezvimwe zvandandinazo ikambani ipi iyoyo inoti munhu akanzi anotorwa mari yake imhosva? Imhosva iwo sekuru ndiyo mukuru wekambani vandoziziva kuti ukabatwa negoridhe uchibira kambani imhosva rinotorwa roenda kukambani vandozviziva ipapo vanozviziva. inini dare chero kana munhu achitongwa handi munhu anotongwa achinongedzera munhu handizvo mudara mutauro nemaoko unotaura nemuromo mwana mudiki aiwa chiri kutaurwa namambo itsika chete. Isusu chatanga tichifunga changamire kana munhu achibvuma kuti akapuhwa mari yemunhu pakasazowanikwa chabuda hatingafari. Chinhu chinototifadza isu chinhu chimwe chete chekuti munhu unofanirwa kudzosera mari yemunhu handiti mapawa. Iyi haisi mari yakatorwa nekambani handiti ndizvo. Iyo imari yakanotsakatikira pamako iwe nekuti unogona kungotiudza mareasons ose aunoda. Yakatorwa nemakonzo, yakadyiwa nemuchenje, yakadini mukadzi akazodai. Zvaunoda kutaura nesu ndo zvaunotaura. Iyoyo ndo yatoda kuti idzoke iyoyo imari. Mari yandakapiwa nasekuru inini yacho yakatorwa nemukadzi wako mumba imari yavo yese. Mari yakatorwa mumba inini yandinoziva yasekuru kwete yangu inini yanga iri papo 720 ndo last receipt. 720 ndo last receipt ndo zvandati inini 720 inouya rini? Inini mambo wangu andingagona kuzvisungirira pamberi pedare kuti ndingati 720 ndichapa sekuru ava musi wakati imhosva inongodzoka pandiri. Saka ndichiti inini kuti inini kushanda kwandiri kuita iwo sekuru vakataurawo kuti mwedziwo inini achitopa month handiti nemari yandinohorowo inini ndikakwanisa kuvato mbichana kana ndikato $80 pamwedzi handingagona kuzviramba. Utopedza gore uchibhadhara. Ameno ndimunomuziva mwana kuwana kwaanga vanoita mari
ambuya muda kunzi muri kudarika ndati munomuziva mwana uyu ndimunoziva madhiri enyu mukurongerana nekuita sei sei nemawaniro anoita mari. Zvaari kutaura ndizvere zvaari kutaura kuti ndinoshanda pakambani pamwe chete nemi mari yandinopiwa inini $100. Inhema dzake chokwadi nhema ndashanda naye pamwe chete patanga sikapiwa $100. Kutaura kwaari izvozvi kwaari kubata izvo handizivi kwaari kubata izvi nekuti abata hamuzivi kwaari kubata izvi ari kuti iye ndandichikwanisa kuti ndipote ndichikupai 100 ningi $80 per month. $80 ichapedza achikaikwa yasvite ichazopera iri niyoyo ko kana iriyo yanowana ari kuita basa reiye zvino handizota kuita basa reko ari kushanda kwandimozisa $80 per month ndo yaari kuti anowana iye, asi sedare hatigone kuzotendera munhu kuti aite sekunge ari kuita madiro mudare. Handiti mapawana munhu anofanira kutsvaga mari, handiti mapawana mari 720 hafu ya720 i360 handiti ndizvo ndo yatiri kuda kupera kumwedzi, then 360 imweyo ndoyozobhadhara mahafu hafu akarutaura iwayo, but ambotipa 360 ka1 pera kumwedzi 30 days kubva nhasi. Wapanzwa katotsvaga 30 days izvozvi kubva nhasi musi wa11 kusvika musi wa11 zvekare. Saka musi wa11 uyo inenge iri holiday 11 August. Saka tinoda kuti musi wa15 August ndo patinowana 360 kana kudarika naunouya nayo, then 360 imweyo manje wakubhadhara chiinstallment chana kusvika wadiyo wapedza. Handiti but chandoda kukurudzira manje kuno takanaka tichitaurirana so but hatinozoshandisa mitemo. Handiti wapawana kana kundudurutsana nemadhara aya kuti wakazoenderei kudare kunondimhangarira iwe mudhara iweyo makuna wanzwa mambo wachitaura kuti haunongedzere munhu kana uchitaura. Handiti wapanzwa. Saka chishuwo changu ndechekuti vaviri vanombopanana mari kuratidza pane paita trust, chiendai kumba, maenda kumba musi wa15 ndoda kuona zvaunouya wakatibatira pano. Handiti ndizvo kudzai unogara kupikoku ukadoma. Alright, chimanya bhuru wangu tsvaga 300 yemudhara wako 360 waita 360 zvinotifambira.